Right, apa patizokupedzwa mvura. Anika? Ehe. Ndamai vakauya apa vachada ku Matosvika. Ah, Kwakadii kusvika kwenyu? Musoro ndo wamusina makumbo munawo. Kati musoro munawo but kufunga kononoka. Takati nezuro kuseni. Apa kuseni nepane nhambo apa. Kubhowa ndokwamunoita. Womubvunza kuti madii? Takati nezuro tikati nhasi kuseni. Mai yangu kuseni tomuka tichienda muprofita wacho. Nhamo dzaidzopera sei? Ndizvozvo mwana wamai vangu but mwana amuka achirwara izvezvi ndatombomira ndakumbomupepa kumubikira poriji. Ndozvandati regai ndichimhanya sezvo hanzvadzi akanditi ndiuye tichienda kumuprofita. Imi musapedza mvura imi. Musapedza mvura ipapa. Anika. Hamusi mega muri kuita kushandira pamwe munomu. Handiti? Mvura hainyimwe munhu mwana wamai rega vachere mvura. Mvura inonyimwa munhu here? Ndakazorova muriwa. Ndimi makarova? Eh, ndepedo. Ah, ndepenyu here kana kuti ndepenyu? Apa ndepedo apa. Ah, danzodzi yangu. Ndakanzwa kuti mukuita maricho. Ndepenyu kupi iwe? Itai kuti mukuita maricho. Ndoperi pari kuita maricho. Eh, alright. Saka mwana wacho ari Mwana ndamusiya ini nababa wake. Iwe ukasiya mwana ariye mwana ari kugwara here ari kuda kufambira chiprofita chacho? Pandinongoenda nopuwa munamato ndodzoka kumba. Ndofamba nemwana anorwara ndomudii naiye? Ndomudii naye hanzvadzi yangu? Muprofita anotora munamato munhu asipo here? Aiwa unopuwa muteuro dombo chairo rinoshanda. Unopuwa muteuro. Apa maiti anomuwana nguva padzawa. Maprofita anokwira ka. Aenda kunokwira gomo kuChipinge. Aenda kunokwira gomo kwaChiredzi. Aenda kukwira gomo gokwe kwa aenda aha. Kwanda anenge achifamba nebasa raMwari. Anenge achifamba nebasa raMwari. Yeso toda kutoti nhasi timutaimire kana tikamuwana paka. Saka ipapa imi vanoita zvekutochinjana nhasi mumwe ari kugomera achikwira kare mwana. Oh. Ah, vari kubata basa kani? Ari kubata Ndizvo basa. kubata basa? Eh. Ah, ndivo vari kubata basa. Ah, tamuhwa kuti wapedza. Ah, Ndaida kuenda naseveri. Ndikaona kuti ah, severi zvavakandiitira ah. Eh. Aenda kuchirungu severi nyaya ikoko kuchirungu. Ndozama kufona kufona kutofonera foni yamaiguru yange isingadairwi kutofona ndafona ndakaneta. Yakaurawa foni yaseveri yaka foni yamaiguru yako yakaurawa naseveri. Ah, iwa severi yakona kuti pane musoro iyi. Dzaseveri nododonza ripi? Ko foni yamaiguru yakazouraya naseveri papi? Severi vakatora ndakaita mumba pavo. Alright, iwe ndowakaenda. Pamba pavo. Alright. Ndobva ndanosvika vachikanga mazai vachangouya. Eh. Ndikati Severi, ah, dondipewo ka mari semunhu abva kuchirungu. Eh. Ave akadaidzwa, hey, handipi imwe mari, iwe handikutembi. Eh. Hey, iwe, ah, ndikati ndotembiwa, ndiri temba irini. Eh, ndizvo. Hey, chichi, ah. Vabva vateera pamba pangu paipa songa ndokayitora, ndobva vatora foni yangu. Eh. Kwakuisa mvura. Kwai ndiye magic dzandiri kuita dzemazai. Vakutora foni yangu kwakunyika mvura. Fire fire tu foni. Ah. Severewo musoro Ah, wawo musoro wawo ndakarwadziwa utori zingaiti. mushe zveshuwa. Ah, ndakarwadziwa zingaiti zvokuti. Ko iwe Ndo vakasiya vakaisirei foni yako mumvura iwewe? Chii chachaitika kumashure? Severe havangambotore havangambotore foni yako ngoisa mumvura pasina zvaitika Kwanzi kumashure. waisa kwari mumazai angu andachikanga. Ko iwe wangoitei mazai evanhu? Hapana zvandandamboita mazai. Ah, iwe une musikawa ndoza kubva kubva udiki hwako hwese une musikawa izvo nezvawakaita mazai evaridzi. Hapana zvandakamboita mazai. Aiwa, hapana zvawakaita. Ah, iwe shamwari. Havangambopenge severe nguva yazoisa foni Ah. yako mumvura. Iwe ndiwangoda kutaura ngatiite timanye tinoona kuti Ah, saka ngatiite hanzvadzi yangu tinoona tiende. kuti right apa panhingirini pachimudhayo apa pamugodhi apa make sure mukabuda munomu close the door handiti ka mombe dziri kufamba mazuva ano zvamuri imi mugosara mosiya dhoo rakashama muda Chifamba, kunhingira time dziri kuenda. Aiwa, Hanzvadzi- time. Vanotoziva kuti Hapana unovhariwa chozikanwa. mugodhi. Hapana Apa chozikanwa. unotange gadheni rangu Pavharwa. nderako kutonga kwako kuri pese hapana pausingatonge pese unokumapoto cheko unotonga. Next ari kutevera. Pamai mukanonoka kutiudza tingafembera here isu? Dai muchifamba takatomirirwa nenguva. Togara pa. Ah, izvi manje izvi ndo zvamatotanga nekutokanganisa izvi. Zvipi? Sapata idzi hadzipinde pamwe. Asi ndedzedu. Ndotenda madzibaba. Asi ndedzedu kai. Itai muchiita eh, kukurumidza kuitira kuti zvinhu zvacho zvitofamba. Togara pa. Ap- Munotofugama. Ai, futi. Eh, Oh. nemabvi enyu. Alright. Nemagokora. Nemagokora. Hapana pachabatwa basa bana. Mazuva chitupe. Tambanzai maoko. Ndinotenda Mwari nesimba ramunotipa iri nguva nenguva, Ishe wemasimba. Ndinobvumira nguva inoyi kuti ngaive ropafadzai vana ava. Vana ava vari kuchema, Ishe. Ndiri kuona rima pakati pavo. Rima rakavatsoma misi nesikati. Takatorohwa netsomutsomu. Aiwa. Takatorohwa netsomutsomu izvezvi. Chimbonyararai. Tiite tichifamba because zvamavinga ndiri kuona kune mhepo dzakasimba dziri kutevera. Amen madzibaba. Mhepo dziri kutevera. Asi ndinotenda kuti maiwanirwa nyasha makurumidza kuuya pasati pashata. Amen. Ndinosimudza inzwi ndakatarisana nemisha ndichiti hakuna chinokundikana. Tsikidzi chaidzo chaidzo dzakauya ka. Zvakapera covid yakauya. Madzibaba ndibvisirewo poto iyi ingatsva. Ndinoona mhepo iri kukoromoka zvakaipa asi zvinhu zviri kuitika ipapa apa kapa zvakagadzikwa pamwana ndezvevabereki venyu izvi zvakaiswa pamwana saka nekudaro panoda moyo murefu wekuti tarisai hapana mombe here yapinda mugadheni mbo tinotenda neza sezvamunoziva ishe wemasimba kuti hakuna chinoramba pamberi penyu kungave korona chai chaiyo inonzi covid chai chaiyo eh. yakapera yakapera nesimba ende mwari achitoziva tsikidzi chai dzai dzakatouya mwari achiziva fugamai madzibaba fugamai fugamai chando chaicho chando chadai kuuya ichi eh. mwari anotoziva kuti chinotouya gore negore saka kutaura kwangu kwatinoita ndezvekuti chi zvifambe tikufamba nendima fugamai madzibaba oh, ah, ah. fugamai madzibaba ndimune mhepo dzese madzibaba saka mhepo dzekuramba kupfugama saka eh, eh, mhepo dzekuramba kupfugama eh, mhepo dzekuramba kupfugama tisaiheti madzibaba tisaiheti network inobata nevhudzi network yemweya mutsvene muri kuona hamusi kuona here zvakaita hanza dzenyu tinoda kuti tifambe tifambe nenhema saka taakunamata umwe nomwe achizvinamatirawo pachake ipapapa muzita rababa nemweya mutsvene tinokutendai mwari wemasimba tinorwa nehondo mweya yakaipa inodai so inotenderera pakati pevana tinoti nesimba renyu ishe isai zvese vana pauro vese vaka pauro akatamba nayo ingangotsvirira ane munyati wake ende pauro padiya ko vakomana vayazofona here vaya ngavaite vaite vaite muzita rababa nemweya mutsvene tinodzoka sepamberi penyu ishe tinodzoka senemasimba ishe mweya yakaipa ngaicharamuke zvaizvo in the name of jesus in the name of jesus amen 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 madzibaba. Amen. Amen. Ngava tarisai foni yaya kuti iri pachaja here because ndoda kutozobuda mai manje ipapa. Ah, pakatoshata madzibaba. Itai muchita action. Nezita raJesu. Tinoti tinoti hazviperi basa. Hazviperi basa. Hapana hazviperi basa. Basa ngazvipere. Ngazvipere. Muzita raJesu. Ambuya. Mukame musoro, mukame musoro. Eh. Ndinokutendai Mwari wemasimba. Ndinokutendai Mwari wemasimba. Komborerai vana ava. Kunamatira makwaya. Nyararai madzibaba kana tinamata. Nekuti apa mukomana aenda kupi ko? Ko itai vauya here vanhu vaiva vehuni? Ah, ipapo itai muchikurumidza vaudze kana vasa vachafona. Hatina matei madzibaba. Nezita raJesu. Tinokutendai Mwari wemasimba. Muri kunamata pamweya here kana muri kunamata pausavi? Mhepo kana kana dzakudai soka ah. dze dzakunetsa manje. Asi tinodzidhilita manje nezita raJesu. Tinodzidhilita ne mukomana huni dzacho oh. dzauya here dzepamasowe. Huni dzepamasowe koma nine aendepiko munhu tinamata tidzinge satana ambuya garai tipedzise kunamata garai mukadaro kubva patasvika muri kungotaura zvemapoto zvechii zvinonetsa kana mhepo dzakaputira nezita rajesu nezita rajesu ndokutendai mwari wamasimba ndokutendai mwari wamasimba ivai navo vanava ivai navo vanava.